Jehovha tinokutendai nenguva yamatipa kuti tisangane zvakare tipinde muchidzidzo chidzidzo chiri pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu. Tichiuya kwamuri Jehovha Mwari wangu tichida kunzwisisa, tichida kupuhwa zivo nouchenjeri. Imi Mwari titungamirirei, mutiropafadze, mutikomborere Jehovha Mwari wangu. Mweya wenyu ngautizadze, nzeve dzedu dzivhurike, nemiromo yedu ipupure zvokwadi. Imi makanaka makarurama, ngationesese zvakavanzika zveshoko renyu muzita raBaba naMweya muzita raKristu Jesu. Amen. Takapedzisira taura generally about zviitiko zvePaseka nemutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Nhasi uno toda kuti timbotarisa manzwi. Takati tisarise manzwi aya akakora, mahombe, kuti titi pane munhu unoakwanisa atizive. Asi Mwari ngaatipe uchenjeri, tizive zviri mukati meshoko rake. Zvikanzi kubva pavhesi 12 yaMark 14, nezuva rokutanga rezvingwa zvisine mbiriso, musi wavaibayira Paseka, nawo vadzidzi vakati kwaari, munoda kuti tikugadzirirepiko pamungadya Paseka? Amen. Kose vakabvunza, ivo vaidyira kupi vadzidzi Paseka yakanga yachifanirwa kudyiwa pakati pehama? Una vana vako uri mumba wakavhara gonhi, ndowakanga uri mutemo wePaseka. Vaida kunogadzirira mufundiswa, ivo vakachanga vachadyira kupiko Paseka yacho? Vanga vachadzokera kumisha yavo here? iJerusarema ratiri kutaura. Garariya rakanga riri kuri, Kapenaumu kwaibva vazhinji vavo nomuGarariya kwakanga kuri kuri. Vaifungei? Zvichida vaifunga kuti vakamugadzirira chimbi vamwe votizira zvavo kudzimba dzavo, vondodyira Paseka yavo ikoko. Rakanga riri zuva rekubayira Paseka. Chinhu chavanga vasina ranga riri gwayana. Vakanga vasina kusaradza gwayana, hameno kana vanga vanaro hatizivi, asi vakanga vasina kusarudza gwayana. Handifungi, hatizvinzwi munhoroondo yose. Asi isu tingatore kuzodzwa kwaaitwa nemukadzi uyu sekusarurwa sei? Sedira mamba. Zvikanzi uri kugadzirira kufa kwangu. Tichitarisa kumashure mbichana kutanga kwechapter 14 kunotiudza kuti vaJudha vanorangana kuuraya Jesu. Muri kuzvinzwa? Mukadzi wakasarura kuzodza Jesu, Judhasi wakasarudza kutengesa Jesu. Muri kuzviona? Hazvaita kuti gwayana rinosarudzwa rinenge rine ushambwa.
gwayana rinofanira kunge riri dzvene. Chinhu chinoshamisa kuti nyaya idzi dzakamira dzakadai. VaJudha ndovaprista vari kutaurwa. Zvikanzi vaprista vakuru navanyori vakanga vachitsvaka mutoo wavangabata nawo namano kuti vamuuraye. Ivo vanga vatosaridza kuti Jesu unofanirwa kufa. Ndozvinzwa. Pasina imwe nyaya. Uyu munhu wakafanirwa kufa. Tiri kungotya zvedu bope ringamuke panguva yePaseka, nekuti wakanga uri mutambo mukuru. Zvinoitika ndechekuti vaiuya kuzonatswa mutambo usati wasvika. Saka vanhu vakanga vatosvika kare. Vanosvika mutambo usati wasvika, maybe 3 or 4 days out, 5 days, kana wiki rose vanenge vatopo kare, vachinatswa navaprista. Vakafanirwa kunatswa mazuva matatu, mukati mamazuva matatu imomo, mutambo usati waitwa. Asi unokwanisa kunatswawo 1 day, zvichida nesame day mutambo usati waitwa. Muri kuona? Vakanga vatoti uyu Jesu unofanirwa kufa. Mano acho nenzira ndo yavakanga vasina. Zvikanzi Jesu wakazodzwa nemukadzi chifeve. Mukadzi akangosvika wakagara patafura abva amudira mafuta pamusoro anodhura, anokosha. Takati isusu maitiro akaita aita kunge munhu ari kuanointa. Mukadzi chinhu chikuru mukati menhoroondo yekereke, nekuti mukadzi ikereke yaJesu. Mukadzi mudzimai waJesu. Mukadzi chinomiririra kereke yaJesu. Ingava sinagogo, ingava chechi, ingava assembly, zvamunoda kungozvidedza imi semaonerei. Zvikanzi wakauya kuzoanointa kuti uyu akafanirwa kufa, kutomugadzirira kuti watofa kudai. Vaiuya kuzozora mafuta nekuisa maspice nekumusunga-sunga. Handi vakadzi ndozvaaita, kana kuti zvaiitwa navarume futi atona, kana munhu achinge afa. Tichitongoziva kuti mafuta anozodzwa nemukadzi wako kana wafa. Mukadzi uyu wakanga waita kunge asarura pakati pavazhinji. Pakanga pana vaprista navanyori navadzidzi vake navanhuwo zvavo vakanga varipo. Rakanga rakaita kunga danga. Mukadzi akati uyu ndochi chibayiro chakanaka chitsvene chisina rushango. Muchizvitarisawo izvozvozvo, mukadzi wakanga une zvivi. Zvanzi mukadzi akanga akatakura, aizikanwa, akanga ane nhoroondo yezvivi. Pane mamwe zvinonzi akanga ane madhimoni manomwe. Madhimoni manomwe. Akutoda kuinzana neRegion. Atingazivi kuti madhimoni manomwe inechi. Pamwe rimwe rakanga riri reufeve, rimwe rakanga riri ruchiva, rimwe rakanga riri kuponda, rimwe rakanga riri kusakudza baba namai, rimwe rakanga riri kusakudza Mwari, rimwe rakanga riri kuba, rimwe rakanga riri kureva nhema. Tingazivise zvinomwe izvozvo zvinobuda kubva pamirayiro yaMwari. Chivi chose wakanga wakaita
anga akakwana nezvivi. Asi gwayana raifanirwa kuurawa. Zvikanzi china Johani Mubhabhatidzi gwayana rinotakura zvivi zvavanhu. Muri kunzwa? Mukadzi uyu sekereke, sematariro edu namafungiro edu namaonero edu sezvakanyorwa mubhaibheri, kunzi mukadzi ikereke. Kereke yaMwari yakanga ine zvivi zvose, yakatakura zvivi zvose. Paidiwe chibayiro kana kuti mupiro wezvivi. Nyika womukadzi. Nyika yose yose, kana iri Mozambique, iri Zimbabwe, inonzi she, kureva kuti mukadzi. Hazvine kuti South Africa hapana inonzi he. Zvina kuti maAmerica kana China dzine masimba akawanda dzinongonzi she dzose. Zvikanzi dzinobereka vana. Kana mukadzi ane zvivi zvose, navanawo vatapurirwa zvivi izvozvo. Kana mukadzi ane chirwere cheshuramatongo, mwana anobudawo ane shuramatongo. Mazuva ano zvaakuita zvazvo kuti nemishonga yavanenge vachipiwa dzimwe nguva vana vanozvarwa vasina shuramatongo. Zvinokwanisa kuitika chaizvo. Uyezve panoitwawo inonzi early intervention, kukurumidzira chirwere. Saka mukadzi uyu tirikuona akamirira zvinhu zvizhinji. Akamirira iwe neni, nokutakura kwake madhimoni ose akanga anawo. Kana vakanga varipo vakanga vasingade kunzi vanozivana naye, kana kuti vane ushamwari kana ukama. Akaita semunhu angoita zviya zvekuita gate crash, akabva apinda abva anoita Jesu. Zvikanzi naSimoni navamwe vakanga varipo, dai akanga achiziva kuti mukadzi uyu anobata chii, dai akanga asina kubvuma kubatwa nemukadzi uyu kana kuzodzwa naye. Zvikanzi mukadzi wakachema zvikuru, kune dzimwe nhambo zvinonzi akachema zvikuru, misodzi yake akaigezesa makombo aJesu. Changa chiri chakanaka kuti munhu agezeswe makombo kana achinge abva kufamba kana kuti auya kuzogara pakudya. Zvikanzi wakapukuta nevhudzi rake. Zvikanzi wakamuzodza namafuta anonhuhwira. Apa tirikunzwa kunzi akasvikoiswa mafuta pamusoro chaipo. Maakaunti acho anosiyana zvichida, mamwe anenge ari mareported, mamwe anenge ari first hand, mamwe ekuti vanhu vacho vakaona ndivo vakanga varipo, kozoita vamwe vanhu vanenge vakaita zvokunzwa kunzi izvi ndizvo zvakaitika. Uyu Mark hatizivi kuti akanga aripo, asi tinoziva kuti Petro wakanga aripo. Uri kuona? Petro unofanira kunge waripo, Mateo akafanira kunge waripo, Luka hatizivi kuti akanga aripo, asi Johani unofanira kunge wanga aripo. Pauro wakanga usipo. Ameno kana anga aripo aita gate crash, kana kuti anga auya pamwe chete navaFarisi kana vaSadhusi, hatiuno. Kana yanga iri imba yomuFarisi, handifungi kuti muSadhusi aibvumidzwa ipapo. Zvikanzi mudzidzisi, munoda kudyawo Paseka here? Saka wakatora gwayana raMwari wakaenda naro kuvaprista kuti riurayiwe ndiani? Judhasi wezvivi.
Ndiye akatora gwayana akaenda naro kwapo. Wakaenda naro kuti rinoparadzwa. Asi zvinonzi Judhasi wakazofawo futi. Zvikanzi wakanozvisungirira. Aifunga kuti vachangomurova vobva vamuririsa but kanzi hatikuda kuti atofa. Wakabva ipapo woita kunge anopenga. Mari akavadzosera akavakandira mutemberi yavo. Yakasvibisa temberi nekuti mari yekuponda haibvumidzwi mukereke. Ndikanzi ngwenjere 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 pasi kuti itemberi yatova condemned. Yaiswa mari yeropa. Nyangwe vakaitora vakaiunganidza vakanoitengesa zvavo kokuvigira vatorwa. Zvakanga zvisina basa. Vakutoita kunge vatora mari muhomwe yekereke kuti vandotenga nzvimbo yekuvigira vatorwa. Mhosva yakanga ichiripo. Haina kutiza. Zvida munda waakanozvisungirira mauri. Ndo munda wakatengwa navanhu kuti vavigire vatorwa. Ndiani anoziva? Iyo nyaya yatingati toiresta zvedu iripa. Nyaya yegwayana ratisina kunzwa, ratisina kuona. Asi varikuda kudya gwayana. Hatinzwe zvokudyiwa kwenyama. Tinongozinzwa zvokudyiwa kwechingwa nokusevewa. Vaiseva muvhiniga zvichida. I hope kuti vaiseva musupu. Uyezve vaidya nenyama but hazvisi kutaurwa ipapo. Paringotaurwa mukombe wekutanga pamagospera ese panotaurwa mukombe miviri pamwe panotaurwa mikombe mumwe chete. Asi chingwa chinotaurwapo. Naizvozvo chingwa nemukombe zviri pamagospera ese. Asi mukombe wechipiri uri pana Johani. Kana pakanga pasina gwayana, nyama yacho yaifanirwa kudyiwa paPaseka yaizobvepi? Akatuma vadzidzi vake vaviri akati kwavari, endai muguta, ipapo muchasongana nomunhu akatakura chirongo chemvura. Muti kumwene weimba, zvanzi nomudzidzisi, imba yangu yavaeni iripiko? Mandingadyire Paseka navadzidzi vangu. Amen. Zvinoshamisa. Zvinoshamisa. Wakachuza kuenda kunodyira kumotel kana kuti kuhotera kana kunzvimbo yekuita yedhaini. Haana kuchuza kuenda kumba kwomunhu. Kuti anoita zvaidiwa nechikaranga chechiJudha. Zveropa remamugwatidziro izvi. Zvichida vazhinji vanga vasaita izvozvo. Asi gwayana vaidyawo. Zvichida vakanga vasadye, ndiani ungaziva. Vakanga vokoshesa makwayana avo vakati tingangopota tingouraya Paseka yega yega tongouraya gwayana. Kwete, tichengete zvifuwo zvacho. Vanhu vanozviita izvozvo. Alright. Tava papi. Iyi nyaya yechirongo iyi inonetsa. Chirongo chemvura. Hanzi endai munosangana nemunhu ane chirongo chemvura. Mumutevere. Kwaanonopinda ikoko
Mubvunze mwena wemba iyo kuti ndingadyire kupiko navadzidzi vangu. Zvanzi nomudzidzisi ndingadyire kupi? Inyaya inonetsa. Pane nyaya yakamboitika mugospera imomo. Pane nyaya yekuti iyi nyaya inowanikwa kuna Johani, zvida ndiJohani 4. Kristu paanenge achienda Jerusarema wakandosangana nemukadzi muSamaria patsime. Wakakumbira mvura, mukadzi akaramba. Zvikazwi dai waiziva kuti ndiani anokukumbira, ungadai wati chii? Wabvuma kundipa mvura iyi nekuti ndokwanisa kupa mvura iyi youpenyu. Zvikazwi mungagondipa nei? Imi hamuna kana nechirungo chezvo mvura youpenyu mungaiwana kupi? Isu takamwira patsime iri kubva nguva ye, kubva pana baba wedu Jakobho. Jakobho ndiye akachera tsime. Uyezve vaJudha havadyidzana navaSamaria. Hanzi mvura dzeupenyu dzacho dzamunotaura ndedzipi? Pane mamwe mashoko akawanda anobuda panyaya iyo anotaura nezvekuuya kwake. Zvanzi mucharegera kunamatira pagomo iro kana iro, kana pane nzvimbo dzimwe dzakangosiyana siyana. Makomo aitaurwa, pane gomo raJakobho rakanga riripo, pane gomo reZioni, pane tsime raJakobho, pane tsime reZioni. Murikuona, vaSamaria vaitedzera tradition. Ava nyangwe zvavo vaitedzera chii? Zvakanga zvatemwa naMwari. Zvakanga zviri chii? Zvichiitawo netradition zvakare. VaJudha tsime remvura youpenyu husingaperi. Kutaura kwavo panoitwa zvinonzi uchauya Mesiya wakasvikotsanangudza zvose zvakabva kubvira day 1, kubva pakutanga. Zvichireva kuti kubva pamavambo zvatakataurirwa naMozisi kusvikira panai, pakuuya kwake Mesiya iyeye uchatsanangurira zvose. Kristu akamuudza kuti ndini Mesiya. Zvikazwi tokuziya sei? Zvikanzi iwewe una varume. Akabva amuprofetera akamuudza kuti pane zvakati zvakati zvakaitika muupenyu hwako. Kana ipapa paari kutuma vadzidzi anga achitoshandisa chiprofita. Hapana munhu waakanga arangana naye. Asi akatoudza vadzidzi vake, kana pamunopinda muguta muchaona munhu akadai sodai, mamutevera iye. Kwaari kuenda kuti one imba yatingatogadzirirwa yekuti tingadya Paseka. Unokuona? Kune mvura uku ndokuti tichadyire chii? Paseka. Zvakataurwa patsime ipapo zvinokosha, zvinobata Bhaibheri rose. Zvakakoshesesa. Zvinotongoti kana tavhura nzeve dzedu ndokuti tinzwe kuti pairevo chii. Izvi murume wakatakura hari izvi, kana kuti mukadzi uri kuenda paimba yavangadyira Paseka, achiziva kuti zvinorevei. Zvinhu zvakadzama. Tinongoti zvakangoitikawo zvazvo. Asi chizvifunga imi, hatisakafanira kuteera here munhu uno mweya waMwari kuti tigodyira ipapo paanenge ari? Ndokudzosai inini pana nyaya yaBhoazi naRuthi. Munoziva kuti inofamba sei? Ruthi wakanowana pamunda womudzikinuri
akakumbira kuti ateverere vacheki agononga zvinenge zvichisaririra. Kuteverera vacheki kuita sei? Ndizvo zvimwe chete zvatinongoti dzimwe nguva isusu vamwe tinenge tisina kutomboinvaitwa kumachechi uku, tongoenda tongondipindikiti muchechi yevanhu, takutotanga kutonzwawo shoko kana kuti tambomunzwa achitaura kana kuti paTV kana kuti akanga achiparidzana mustriti. Hatina kumboinvaitwa, kuna umbotaura nesu wekereke iyo, tongoenda tondotipindikite muchechi yavo, takutogarawo tozobvunzwa mashure kunzwa imi baba ndimi ani, tozotaura kuti ndini ndauyawo kuti ndizopinda nemi. Muri kuona nyaya yaRuth kwainoenda. Zvikanzi kune munhu wakatakura chirongo chemvura, munhu unomwe ndiye watingatotevera kuti tigodya nani? naKristu. Ndizvo zvazviri kuda kutaura apa. Nyaya yeRuth inyaya yakakombawo, ine ukomba hwayo hunoenderana naKristu. Maona, inoenderana nemudzikinuri. Nyaya itori gospel rakatokwana. Kuteverera une chirongo. Endai muguta, ipapo muchasongana nomunhu akatakura chirongo chemvura, mumuteverere iye. Guta inokwanisa kunge iri nzvimbo yekunamatira. Guta rinokwanisa kunge riri chechi chaiyo. Guta, chinoitwa kunzi guta rinzi chechi nokuda kwemagetsi anenge ari mauri, rinenge rakavhenekera. Panogara vakawanda vano umwari. Asi apa tingangoti panogara vakawanda vanopinda chechi. Nokuti munhu wese ari mukereke haano umwari. Kungoungana kwevanhu nokuda kwechimwe chinhu chavanenge vachiteverera ipapo. Asi zvikunzi muguta pane munhu une mvura. Kereke inokwanisa kunge ikazara ine 10,000 people. Asi kunokwanisa kunge kune munhu 1 anenge asiri muparidzi wemazuva ose. Une mvura ndiwo wamunoteerera. Paari ndo pamuchawana kudya kwakakwana kunobva kuna Kristu. Zvikanzi guta riri pamusoro pegomo haringaite sei, haringavanzike. Rinogovanzika sei rakati ngwengwe nemagetsi? Zvida riri mugomba ndo ringatovanzika. But still unoona chiedza chinenge chichienda kudenga wotoziva kuti apa panenge pane guta or something. Mukati merima ipapo unozviona. Asi kana ritori pamusoro pegomo unotoona mukati merima kuti rina magetsi. Kana ari masikati unoona dzimba dziripo. Nyangwe risina magetsi, rinenge rine makenduru anenge akabatidzwa nezvimoto zvavanoisa munzira zviya. Nzira. Paanenge achipinda muti kumwene wemba, zvanzi nomudzidzisi, imba yangu yava yeni iripiko, mandingadyira Paseka navadzidzi vangu. Amen. Tobaita ipapo. Ipapo iye amene uchakutaridzai imba huru yokumusoro yakarongedzwa, yakagadzirwa mutigadzirirepo. Vadzidzi vake vakabuda vakasvika muguta vakandowana sezvavakanga vaudzwa naye, vakagadzira Paseka. Imba yepamusoro huru yakarongedzwa.
tigadzirirei ipapo. Handisi kuda kuti ndidhaivhete nditaure kufunga kwenyu kwamunoti funga kwaiyo kwekuti vakatitangira ava kuenda vanogadzira kumusha wokugara. Handifungi kuti vane mvumo yekugadzira ikoko. Wedha variko vakatopinda vakatowana misha yavo kare vakatimirira isu hazvizikanwi. Asi handiwo mafungiro angu. Zvikanzi mutigadzirire patingaite sei? Patingadyira. Varume vari kutumwa ava ndiPeter, I think ndiPeter naJohani kana kuti Peter naJames. Ndivo vanenge vakatumwa varume ivava. I'm sure pane rimwe gospel rinotaura kuti Peter akanga aripo. Zvingangove nekuva neutungamiriri hwekereke. Kuti Peter akaiswa pamusoro pekereke. Kuti aite sei? Ape makwayana aKristu zvokudya. Peter ndiye akasiyiwa yatingati isusu ari in charge sort of. Zvikanzi ipa makwayana angu okudya zvokudya. Chengetedza makwayana angu. Wakapedzisira wochema Peter. Ukazoudzwa kunzi mafiro ako anenge asina tsarukano. Kufa kwawakatarira dzimwe nguva handiko kufa kwauchaita. Uchava nokutambudzika pakufa kwako. Saka ipapo panenge pakutobuda sepachena kuti pane vamwe vatungamiriri vakanga vakasarudzwa. Vakanzi vagadzirira kuyanana kwavari pasi pavo naKristu Jesu mambo wedu. Ndivo vakanga vakutora role yeutungamiri noudzidzisi. Kana vakukwanisa kugadzirira zvokudya zvekuti Kristu angadyawo navanhu vangadya, vanhu vasumudzwa nemweya vava pamusoro. Zvokudya zvaKristu ndozvomweya. Kana zvakanakira Kristu Jesu mambo wedu, zvakanakirawo nesu. Tinodawo zvokudya zvomweya. Zviri kutaura kwake anoti ndinokudya kwamusingazive imi patsime iroro. Tsime raakasangana nemukadzi we. Zvikanzi ndinokudya kwamusingazive. Pane imwe nzvimbo anoti uyo unoita kuda kwababa vangu ndiye hama yangu. Zvikanzi kudya kwangu kuda kwababa vangu. Zvandingadya ini zvinoenderana kuita nezvido zvababa. Kuita zvaikarayirwa. Saka tiri kuona pana vamwe vanhu vakudzwa. Vamwe vese vari kutonzi hamutozongodyawo kana vatogadzirira ivavo. Chakazoreva kuti vamwe vese havaderedzwa. Pana vamwe vakudzwa. Zvikanzi muchiita incharge. Kwanga kusingotumwa kungonzi ava ndovasina basa vangavaenda vanogadzira. Kwete. Asi munotigadzirira ipapo kudya kwangu nekwe
nekwavadzidzi ava. Ava madekwana akauya nevane 12. Zvino vakati vagere pakudya, Jesu akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe wenyu uchandipandukira, iye unodya neni. Madekwana ndokutanga kwePaseka. Saka izvozvo tinozinzwisisa kuti Paseka ratanga. Uyezve mutambo wezvingwa zvisina mbiriso watanga. Chinhu chinowanzoitika patafura, hapazi pekuswera muchitaura nhamo dzenyu. Kana une vana, tangai madya mapedza mozotaura nhamo dzenyu later, mavabata vasati vasumuka vaenda. Hapazi pekuti uchitanga kudya wotanga kutaura nhamo dzekuchikoro wakutovatadzisa kudya. Muri kuzvinzwa? Idyai, tangai maona kuti vana vadya here vaguta, mozotaura kuti nhasi bhozi dzimwe nguva ndipo pamunovabatira. Kana musingavateri kumabhedroom avo, munotaura navo, kana musina kumbotaura navo pavasvika kubva kumba. Mozoti tazonzwa naticha wenyu kuti chakati chakati, tazonzwa kuti kuchikoro kwazoita chakati chakati. Kana kuti ivo vazoita musikanzwa nhasi. Hazvizvo zvamunofanira kutanga kutaura izvozvo muchinogara patafura navana. Tangai madya vana vaguta mozotaura nyaya dzenyu idzodzo. Onai kuti mwana adya zvakanaka aguta. Nyaya dzake kana nyange achizoroverwa nyaya idzodzo ngadzitaurwe leta. Akaguta. Kwete kuti abva aramwa kana nokudya kwose. Otosvika kuenda patafura nekuti pachataurwa nyaya dzamabhuku dzokutadza kwake kuchikoro kana dzemusikanzwa yake. Kwete. Zvinozvitaurwa leta. Kana dai zvichitaurwa zvaitaurwa before zvekudya zvisati zvambotanga kutaurwa kana tafura isati yambotanga kugadzirwa. Motaura zvenyu makagara, mopedza nyaya dzenyu dziya, modya makasununguka. Achitoziva kuti dambudziko rake rinenge rasovhwa kana kuti nyaya yapera. Kana muchizoimutsira, mozoimutsa after dinner. Zvino apa tiri kunzwa ava madekwana akauya navane 12. Zvino vakati vagere pakudya, Jesu akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe wenyu uchandipandukira, iye unodya neni. Vagere pakudya. Yanga isiri nguva yekutaurana nezvekupandukirana. Saka kukosha kwechidyo ichi kwakanga kuri kwechirango. Iye pachake haangakwanise kudya achiguta achiziva kuti ndiri kunofa nhasi. Zvaiko. Kana navadzidzi vanga vasingafanirwa kuva nemufaro vachidya Paseka. Pakanga pane musi, yanga iri nguva yekusuwa. Izvi ndezvechirango kudya kwaari kuita. Chirango chete chekungoti takuita custom imanje. Maybe kuita custom kwatinoiita zvakatonaka. Hatiite pati. Tongomedura tunhu tongotsengelela. Pasina kumbotsengelela futi. Hapana kumboti tatsengelela. Kanhu kaya wakakanda mudumbu mukanwa kanobva kangomeuta. Kapisi kechingwa kakadaro kanongomeuta usina chawanzwa. Wozongodira zvako kana tunenge twatinomwiswa kuchechi twayo. Tushoma tuwaini tuya. Denge iri half cup zvayo yaitoti. But hatipihwe yakawanda kudaro. Dzimwe hainotombori waini chaiyo. Zvinhu zvitongoriwo red. Zvakaita semajuice mamwe atinomwa.
chirango chirayiro chaKristu pakataurwa nyaya yekuita sei yokufa kwake nokutengeswa kwake padhina iyoyo. It's like kukutorai kufosera mwana kuti adye wakabata shamu. Anodya chirudzii uchimutaura nyaya yekuti atadza azvita zvakadai nhasi ndiri kuhubhura chaizvo chaizvo. Unoda kuti arare nenzara kana zvaunenge uda kuita. Ini ndikati chii? Hazviitwi. Ko zvakaitirwa ikona Jesu mudaro kudaro? Rangarirai nyaya iripo apa. Takaverenga isusu magwaro kunani? Kuna Exodo pamusoro pePaseka. Zvikanzi tinodya nyama iyi nechi nemirivo inovava zvechimbi chimbi. Mirivo unovava, nyange mirivo yedu yatinodya imwe inovava. Pane mirivo inovava yandingaziva here yandingakwanisa kutaura ndikurangarira. Nyevhe inovava muchangu. Mumwe unovava ndeupi? Hatingati mubora unovava, mubora hauvavi. Kana imwe mirivo yatinodya yedu yese, ana kovhu, ana repa, ana tsunga, havavavi vaya. Haizi mirivo inovava iya. Nyaya yekuti unotodya nesadza haivavi. Pane mirivo inovava isingaite. Zvikanzi mirivo yekutambudzika. Ndikunzwa. Saka chirayiro ndechei? Ndechekutambudzika. Kudya muchitambudzika ndosaka kwabuda nyaya. Nekuti akomana ini ndapera basa pane mumwe wenyu ari kunditengesa nhasi. Akomana ndisati ndatombisa nhindi mukanwa wamba kutanga kutaurwa nyaya iyo. Hanzi munhu wose akatanga kubvunza kuti kondini here. Zvekudya zvinenge zvatopera. Patova nekufungirana kudhara. Pachanakidza here ipapo? Pachava nekudya kwakanaka. Kondini here? Akomana. Izvozvo ndingari kutofungira kuti ndini ndoda kumuuraya. Uyu akandimaka uyu. Izvo atofamba spread rumor yekuti nofunga ndinhingi chete anoda kuuraya ishe uyu. Muriona? Hapasina chakanaka patafura. Patove nehondo. Zvanzi unoseva neni ndiye unoita ndiye unonditengesa. Mirivo inovava. Haizi dhina. Kutambudzika chaiko kudya chirayiro. Naizvozvo tinotora here chirayiro sechinhu chinovava. Chii chatinofunga kana tichienda pachirayiro chaKristu? Unozva chirayiro takafanira kuchiita every time yatinosangana handi? Pose patinongosangana tokwanisa kungochiita. Tangosangana tiri group chedu, tangosangana tiri maChristians takutotanga kutoita. Wakatora mukombe, wakatora chingwa, wakachimedura. Zvose izvi totoita. Zvikanzi ndokurangarira Kristu. Asi chatiri kurangarira apa kutambudzika kwake. Kufa nekutambudzika kwake. Kanzi gochai nyama mudye muchikurumidza nemirivo inovava. Kana patogochwa nyama takutoda kuti pambikwe jembi, pambobikwa sadza zvavo. Roiswa pasaidi. Supu haina basa zvayo zvakanyanya. Asi pangaiswa muriwo, muriwo ungaiswapo. Topota tichiita sei? Takambotsengelela nyama tombodyawo nemuriwo mucha. Zvikanzi zvinhu hazvisi kudyiwa murufaro, zviri kudyiwa mukutambudzika, kutambudzika kwepfungwa. Kana pfungwa dzakatambudzikwa, unoshaya appetite.
kuti tifunge kuti kugadzira kwakaita naPeter naJames kana naJohane kwanga kuri kwei. Zvizvi zvavakagadzira ipapo zvokuti vanhu vangadye musi uyu hatizivi, nokuti paifanirwa kunge pane kutambudzika. Kana kuguta handifunge kuti kwakavapo musi uyu. Zvichida vakatobuda vane nzara vakaenda kwavanoenda. Hameno kana vakadya vakaguta hatizivi. Kristu pachake munhu wakanga uchandofa. Chidyo changa chiri chokupedzisira navadzidzi vake. Chakanga chiri chidyo chechimbi-chimbi. Yatingolovai pakati pokulova nekutaura paya. Takutobuda takutoenda kugadheni. Takunoita minyengetero yedu ikoko. Ko zvino zvavakanga vabhukisa mumba umu, yanga ingori dhandurumi here chete kana kuti yanga iri pokurarawo futi? Vangadai vangorara ipapo ka. Asi vakaenda kumunda vakasiya zvedhandurumi vakandotanga kunyengeterako. Yatinzwa inyaya yemutengesi. Zvikanzi ipapo vakatanga kuva neshungu. Ndiri pavhesi 19 ikozvo. Ipapo vakatanga kuva neshungu, mumwe nomumwe akati kwaari, ndini here? Akati kwavari, ndomumwe wane 12 unoisa ruoko neni mundiro. Nokuti mwanakomana womunhu unoenda hake sezvo zvakanyorwa pamusoro pake, asi une nhamo munhu mwanakomana womunhu waanopandukirwa naye. Kwaiva nani kumunhu uyu kana asina kuberekwa. Zvokwadi wakawana nhamo, wakatambudzika panyika. Handizivi kuti wakatanga kufa ndiani, Judhasi kana kuti ndiKristu. Nyangwe akafa mushure, nyangwe akafa before, zvikanzi wakatambudzika Judhasi. Wakavavirwa nemari yaakanga aita, upfumi hwose hwaakanga awana. Vamwe vanoti njere dzake hadzina kuzoita zvakanaka. Wakatanga kuva neregret, wakuita semunhu unopenga. Wakanonetsana navaprista vakasiya vatema nemariya. Akabuda achimhanya, akaenda zvake. Akaenda akanozviuraya. Vamwe vachiti haiwa hameno mhepo dzakanga dzamutevera. Kanzi hameno unenge waiona zvinhu, waifurufushwa naSatani. Zvinhu zvinotaurwa navanhu. Asi zvokwadi ndizvonzi wakatambura kusvikira pakuita sei? Pakuzviuraya. Nyangwe asina chimwe chaanoona, pfungwa dzinokwanisa kudya kusvikira kwazviuraya. Pane vanhu vazhinji vanozviita vanokomita suicide vanenge vasingafanirwi kufa. Asi kuti munzwisise kuti watambudzika nei kuti azosvika ipapo. Sei azowana kuita chinhu chakaipa ichi? Sei awana zviri nyore kuita chinhu chakaipa ichi? Kuzviuraya. Zvikanzi vamwe vakaita sei? Vakamwa manororona akawanda. Vamwe vakamwa red poison. Unoziva red poison? Mati mamboona kana kuti imbwa inenge yamwa yadya kana kuti gonzo rakafa nered poison. Kutambura kwainoita. Let alone gonzo pacharo. Munhu akomana. Unosara wonhuhwa iwe chiri usina kana awa wafa. Unenge utonzwika kunhuhwa usati wafa. Vanhu vanodya zvakasiyana siyana kuzviuraya. Mumwe ndiye anozvisungirira. Vamwe vanozvikanda mudziva. Vamwe vanojamba kubva pagomo vachinondoe pasi. Kana mumabuildings. Anenge ari normal, achifamba iye ungoenda zvake, unondomira paedge yebuilding odonha zvake, wotopwaka pasi. Mosara muchishama kuti kuchii? Kuti munhu anenge asvika paextent yekuti azodaro. Zvinzi kune shumba dziri kuuya zvainzwika kuti munhu azongofunga kuti amwana ndibvamburwe neshumba here. Katizvina ndirohe zvangu.
tinenge tisingaexpecti kuti munhu anofa achirwadza. Kana kurufa munhu achisarudza kufa, ngaafe zvakanaka pasina kurwadziwa, ongoenda chinyararire zvake. Judhasi wakaenda nokutambudzika, pedzisira wazvisungirira pamuti, kuvhara mweya wose kuti usabuda. Haana kuedza kuzviponesa, wakabva afa zvake. Munhu unenge wasvika pakudzamirwa nepfungwa ndokutambudzika. Pane kumwe kutambudzika kunopfuura kutambudzika kwekushayiwa zvinhu, kwekushayiwa zvokudya, zvokufuka, zvokuarira kana pokugara. Pane kumwe kutambudzika kwakapfuura izvozvo, kwepfungwa kwekuti nyange mupfumi anozviita, nyange usina anozviita. Zvino vakati vachidya, Jesu akatora chingwa akachiropafadza. Akatora chingwa akachiropafadza, akachimedura ndokuvapa achiti, torai, ichi ndiwo muviri wangu. Rangarirai paakambotyora chingwa paya pane vane zviuru 5 nevane zviuru 4. Akatanga nokuropafadza akati, uyu ndiwo muviri wangu, torai mudye. Kana tadya muviri waJesu tava saJesu. Zvikanzi kakara kunonha kuita sei? Kudya kamwe. Naizvozvo kana tichidya shoko raMwari, tiri kudya Jesu pachake. Ngative sei saiye, ngative sei seshoko raMwari. Zvakachiropafadza akachimedura ndokuvapa achiti, torai, ichi ndiwo muviri wangu. Pachinzvimbo pechingwa panoitika zviyo zvakatsetseka. Akatora mukombe akaonga akavapa vakanwa vose pauri. Akati kwavari, ichi ropa rangu resungano itsva rinodururwa vazhinji. Ropa resungano. Ropa rinombotanga raiswa panyanga, rimwe rozodirirwa kujinga. Muri kuzviona? Saka dzimwe nguva mukombe wetatu tingati hauna basa zvawo, nekuti ropa rimwe chete rinoitwa iro. Asi tikazvitarisawo kana panenge pakuitwa offering, mukombe unotodiwa pasina ropa. Zvikanzi chinoita sei? Chinodururwa. Ndo pane meaning yemukombe wechitatu. Mukombe wechipiri, sorry. Pane mikombe miviri. Pane mamwe magospel, pane mikombe miviri nechingwa. Ropa kana gwayana raurayiwa, rimwe ropa rinoiswa panyanga dzeatare. Kusara kwokunge kana richipinda panzvimbo tsvene. Uyezve gwayana kana rigwayana usually mbudzi, inonopiswa kunze kwemisha panzvimbo tsvene. Rimwe ropa rose rinodirirwa mujinga namafuta anopiswawo akabva panzvimbo dzakasiyana siyana. Zvinonhuhwira kuna Mwari. Hupfu hwakasanganiswa neincense hunopiswa, humwe hwose hwochengetedzwa.
chinodururwawo zvimwe chetezvo. Zvinopedzisira zvamwiwa navaprista zvazvo nokudyiwa navaprista. Kati kwavari, ichi ropa rangu resungano itsva rinodururwa vazhinji. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, handichazonwizve zvezvibereko zvomuzambiringa kusvikira zuva iro randichazonwa naro zvava zvitsva muushe hwaMwari. Apa pakadzama kunwa zvava zvitsva muushe hwaMwari. Kana zvava zvitsva muushe hwaMwari, zvireva kuti pakupera kwenguva vanhu vava vatsvene. Zvikanzi hakusina chandichagamuchira panyika pano, ndichangozogamuchira ndava kudenga zvinogamuchikirwa nedenga. Pane chirevo chakati kurei ipapo pakuti isi dzimwe nguva aita kunge asiri hard on people, asi yava nguva yekuti zvinhu zvichisandurwa manje zvechi zvakaomarara. Kuti nguva yekuita sei? Yekutamba nemi achikunyengererai yaita sei? Yapfuura. Watyora murawo, watyora murawo, wagona wagona. Hapasina nguva yekunyengerera. Nguva yekudzidziswa nyangwe kwavadzidzi chaiko yakanga yapfuura. Panga pasina chimwe chekudzidzisa. Zvokuswera vachivanyengerera achiti haiwa, rudzi rusingatende papasina. Hapana anga achavati rudzi rusingatende. Vakatadza vatadza, vakagona vagona. So hapana mukombo wandichagamuchira pano panyika. Zvibereko zvenyu hapasina wandichapreza kuti uyu agona uyu atadza. Hapana wandichayemura, hapana wandichatuka. Zvapera. Handichatonga, handichaita sei. Handichamiririra. Ndakuenda kudenga. Ndakunotora chigaro changu chiri kurudyi kwababa. Ndonogara zvangu ndakati zii sezvinotaurwa namapisarema. Zvandinenge ndapuwa nababa ndizvo zvandinenge ndapuwa. Kana vasina kundipa hapana chandinogamuchira. Zvikanzi kumbirai direct kuna baba vangu, makakumbira muzita rangu, ivo vanondiziva nechekare kuti ndiri wavo, uye vanoziva kuti imi muri vangu. Naizvozvo muchakumbira straight kuna baba. Zvino vakati vaimba rwiyo vakabuda vakaenda kugomo reMiorivhi. Ichi chidzidzo chepiri. Tichazoitawo chimwe chidzidzo chetatu pamusoro penyaya iyoyi. Kana kuti tichamirira taakune mamwe magospel. Panhasi tongoti izvozvo zvandataura zvakakwana. Machinzwa kuti chakadika. Chine mibvunzo yakawanda. Asi tinovimba kuti Mwari uchatizarurira patinenge topinda pane mamwe magospel. Pari zvino imi mumabata ipapa apa. Pava penyu pekuzadzisa napo.
nekuongorora nekuona kuti zvaireve chii. Mwari tinokutendai nenguva yamatipa kuti tive tose, kuti tinge tichizarurira shoko iri. Jehovha Mwari wangu, tinotenda kuti ipapo matipa napo pakakwana, asi imi mune zvizhinji zvamunenge muchida kutigovera. Mune zvizhinji zvakapfuura hungwaru hwedu nezivo yedu. Isu tiri mapenzi, hakuna chatinoziva. Ndinovimba kuti muchapa mumwe nemumwe uchakumbira kwamuri sekukumbira kwaanenge achida nepaanoda napo. Navo Mwari varopafadzei, mufambe navo pose pavanenge vari. Muzita raBaba neRamwanakomana Mweya Aneri, muzita raKristu Jesu. Hama dzangu, chengetedzai murayiro yaMwari. Ndiye Mwari wenyu wakabudisai munyika yeIjipita mumatambudziko ose amunowirwa nawo nokuda kwokuva pasi peSatani. Musave nezvifananidzo. Kudzai zita raMwari. Ribatei serinoyera. Chengetedzai masabata ake. Rangarirai kukudza baba namai, nekuti ndivo vakarayirwa kunzi vakudzidzisei pamusoro paMwari. Musauraye, musabe, musapombe, musareve nhema, musaite ruchivo. Aiwa hama dzangu, kusvikira tichisangana zvakare pachirongwa pane chimwe chidzidzo, ndini wenyu muparidzi anoti sarai zvakanaka.